Moza masvikira maita ndikutotarisa zvangu kuti ndikutoda kutongokubvunza kuti yenyu yakakura sei? Ndakatombomezha yemukumo iyi ndaida kuona kuti yenyu yakakura sei? Yakakura sei? Yangu dzangu fanidza plus hapana dzinombosiyana. Aiwa kana chingokumurai ndingoona amusuda ndione. Dzangu fanana bana ani makaona ya plus ndo zvaitomuri. Kokasi munondinyara. Aiwa Gilisa ndobhunyare. Chingokumurai kana ndingoona ndida kuona ndakabva kumezha yemukumo ime manja. Ndongoziva kuti yenyu yakareba kuti mune ipfupi here kana kuti yakareba. Aiwa unoona chigilisa yangu nemukumo dzakatofanana hadzinombosiyana. Alright, chingwetai kuti ndione chete mangokumura ndongoona. Mona chi imini ndotongopfeka size 8 plus wangopfeka size 8 mukata satsuka dzeni dzese dzakatongofanana. Bvisai masocks ndandatoya netape measure. Hapana nenda kuona kuti yakareba size 8 plus wangopfeka size 8 takafanana yete. Ende mukomo yakazvitaura kuti mese mune dzakafanana. Tsoka dzedu dzakafanana mukachero kukata sampano tsoka dzedu dzakafanana imese. Aya ndatoona